Iris, wazvaonaka zvandaikutaurira zviya mwanangu. Miromo yevakuru haiwire pasi. Handiti. Now, when you are done with this drama of yours, that petty love drama of yours, handiti, focus with your life in this pregnancy. Ufambira mapepa ako, wapedza kunyatsoafambira. Toda kuti uende kunze kwenyika. Sponsorship yako iya wakaona iya, weishandisa ipapapa. And then you'll be able to look after your kid. Pasina kana rimwe drama around you. Ukundinzwa? Eh? You hear me, eh? No more drama. Don't waste your time. Wazvinzwa? You are playing around with your life. Just listen to what I say this time. Moi. Zviri sei? Uriko. Kukuru wanzi. Ndiriko zvangu. Asongo watombobuda ka. Aiwa, ndandiriko. Pesa apa? Pese baba. But mazuva ano wandimaka. Kwenda hapo kuti. Aiwa, takakura tese shamwari munhamo nematambudziko mukufara tofanira kunga tiri tese. Senda kusabati. Hapana zvezviitika ma 1 to 1 to. Saka uri kuitei mazuva ano? Mazuva ndakapuroka. Kuinda. Ndaimbotengesa mabhoto muchichichichi but ndazongobuda mustaira zvava pakashata. But ante munhu anotaura here naye pamiri. Unotaura here naye? Aiwa mufana wangu. Orai tidai tisina kusangana wangu uchazotaura kuti. Ndangosangana chete. Right, ita so. Handiti. Mangwana kuchiedza nditi. Pesa ugone kutaura handiti. Ndombokudzidzise zvatinoita zviya zvanditi. Tombogadzira mafoni tichidi ndokudzidzisa. Iwe ndozoti unokasika kubata. Handiti. Kana kuchikoro ndoziva kuti iwewe apa. Saka ndoziva kuti aumbotadzi kuchibata. Isa tinombozviendera kuchikoro handinoziva. Ndoziva kama. Angotanga nongorova. Uye kuti ndombondeona kuti toita sei. Ripo. Please ndokumbira. Koma sese nemutaro muchitengesa mutaro. Iwe shamwari. Chaima ndakazosiya business yataiwa rikatimbosimbirire kuningike. Ako business achanga awanda ka. Ukone wangwani. Akazotipinza mama wandi akufunga kuti tine mabusiness mahombe. Iwe ndiye mutrairo nekobra. Hi sis Iris, Morrissey. Kuri ku UK asikana. Takusuwa iwena. Riri seiko dumba asikana. Aisi kungotatarika nawo matumbu kuna asikana. Ndakusuwa ishe. Ndemuti uri padhuze tiri kuimba tese. Tombotamba chikudo, tombotukana and stuff. Ndakusuwa isisi. Ndomauri. Aupa usitaoneka kumana kakukaya pafoni ipapo. Mama, kutaura sesairis. Aisase. Kapo zvake nezvinotetetera nevidhiyo call tichiratidzana matumbu. Saka ari kuti ikona iyi. Wakamuudza nyaya yako here kakomana kako kuti kari kuti chi? Tichataura zvedu manheru. Iwe dhondiwari zvako. Wanzwa? Dhondiwari ndinogara chikudza mazuva ese. Dhondiwari mwanangu iwe gara pano. Uchibika chikafu chaunoda uchiita sei? Eye. So dhondiwari apa ndani mabhanana ayo. Udya. Ine apple rapo. Au! Iwe chii baby? Akukika. Mama. Ari kukika uyu. Zvokuridza mhere kudaro? Zviri kurwadza mama. Asada kuzoita munhu wesoka kane zvakudikika. Mama muri kuseka really? Ndenda kudii zvangu. Katozvinoitirawo zvangu ini. Alright. Ndakanipedzisa zvandikuita pafoni pangu. Iwe ndichakurova iwe. Handidi kuti ugoita munhu anotamba soka. Chingoti kika zina. But name my sister. Mazuva kuchine rinonzi rudo rwemashuhwe here mazuva. Uchirwana kupi? Hakusandi? Ruchawanike mazuva ano. Haindi kutofunga kuti waraihodheswa ka. Rwakapera. Kana rwechikwereti chaiwo hakusisina. Zvelafu mupana wanga handikunyeperi. Zvelafu chese zvakusisina mazuva ano. Saka it's okay. Saka haisi mhosva kaivanhu kuzoramba munini. Aiwa, uona zvikuitika mazuva ano. Mazuva ano varume maishatira pakuti mukatongopiwa chete chii.
ndiro yacho mukatoidya mukatobva manzwa kuti ndiro yacho ine testi kana kuti haina mukubva matosiyana nazvo. Makuenda pane imwe ndiro hamusi kuguta. Saka ndisi wrong padhira wandii. Dhiri rako nderipi mani? Ndibva mainda tingabva tatofushunira madhiri ese nebombi. Aiwa tikadariri. But chingoziva kuti pane sese unoita your karma is waiting for you. Yeah. You'll be around the corner waiting for you. Saka hausabvi mumanya zvononge makapenga. Chokwadi. Kana ungone chaungo chitomboita chinyepera mwana waridzi kuti uri kumuda kana. Nini hangu prefer munhu anotaura chokwadi. Kunoti kunoti wangu ini ndiri kutongonzwanakirwa newe ngatingodai nekudai so than munhu anouya achiproclaima love kwandiri asingazogoni kusadzikisa zvaari kutaura mashoko ake. Chimwe unozoti abhebhi kunoti ngatingoitisane ngatimbotambei tese tione kuti zvikuenda ku than tinouya kunokuyo skodeclare rudo rwako pandiri inda kutanga kupinda nemwoyo iwe wobva watanga kupinda hako nenzwara wapedza kutanga kuti junga avarike vakaipa zvibude saka zviri mbori kwizva zviri kwese mazuva ano vanhu vazara nelast mufana wangu saka vanhu vari kukonfyuza rudo nelast akatongofunga kuti ada kupinda mumapenzi mako atotanga kutokudzoti ndokuda akatongobuda mupenti mimi kutoona zvatozvimwe kuroti mufana wangu usambofe wakaita one of them vakomana veve vari kufamba vachinhumburisa vana vevanhu apedza ubva atanga kuramba mimba kutanga asiriya akaisiya mimba ipapo. Inini aiwanda kuti varume mune muchimonyasoita nezveko murara nemwana wevanhu mangwana wokudzoti ane nhumbuwo utizive kuti waito anyway ndakokuzivisa kuti mufana wanga ukatongove one of them hauna kwaunoenda nelife unzo zvandotaura because chigumbu chinenge chiri mukati memwoyo wemunhu iye unogona kuruka marukiro uri kuita uri kwavanhu 50 but pa50 vanhu mari iwe unakana chaunoitisa haina chainoshanda haina chainoita mulife mako because munhu iyani kakakupfamira plus mwana yeye wako ropa rako raunenge wasirira ichitambudzika haumbofi wakaita chinhu chinobatika mulife unzo zvandikutaura. Saka don't be like them. Kana watomitisa mwana wevanhu make sure waita stand up for your responsibility. Be responsible. Ndo waita takati. Thanks yenyine idea mavanda vanhu. Unozotsvaga muroika asina muroi. Ndakatisha sendinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona tine mufaro iwe neni sona mufaro watinawo hapana kamboona ndakatisha sendinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona tine mufaro iwe neni sona mufaro watinawo hapana kamboona mai mwana kamduze kasevesevi kamudiwa ndikuudze zvawanzwa kumaraini usazvibvunze shanje dzavo dzinopisa kudarika mabvunze avo ihoromoni vanongokoromora vanoda kuti tingogara takasuruvara havafare kutotiona tichisekerera mumwoyo mavo zvinenge zvichivabaya-baya ndakati sese ndinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona tine mufaro iwe sona mufaro watinawo See, this guy. Deputy say. Abo. Mukuluka. Hey. Ude ko pana pe. Iyo, anambofambira iyo bana pe. Ndatiri kudeni. Ngonari pe. Hapo endo basi. Unzomzori ndanje kutsvaka. Bongochi day. Ona kuti chiziga. Kuya kwanoita panapa. Handina kuya kuzoita noise kana ta sei. Ya ino ndakabhaisa. So ndakazogara pasi. Ndikati zvaitwa namukoma wako handiti. Anga ari chokwadi. Ndakabhaisa. So kuya kwandaita kuno. Ndakazoti andipo ma-ideas about Maka. Kutanga sei nenhumbu yake. I'm ready. Maka musikanawo akaitengwe nini. And peni yake ndoifila. Pakuti anomitiswa zvinhu zvinorwadza zvekuti unomitiswa usiku. Ndozvimwe zvezvinhu zvekuti
ndosaka ndakazorambana newewe nekuti vakomana hamunzwisisiki. Okay guys, ndaigona kutozomitiswawo wondisiya futi saka ndoinzwisisa peni yamaka. you know what iwewe nangoni muri 2 so far ndimukunidzisa zvekutodaro. Yes, zvinhu zvese takakanganisa handisi kuramba, but zvinorwadza and zvazvisiri easy kuti ndibvume uzi zvakawanda zvaitika zvamaisaziva. That's why ndakaramba, but anyways thanks hako nekundisupport. That's why ndazindiyozona ngoni titaure ndofamba sei kutangira papi uzi ndikuzifila kana nini peni iyoyo, saka ndozvazviyo. So ngoni kana kauya muzoti ndozvanga ndichimutsvagira izvozvo. Handomudza nawe. Okay, thanks. Iribo. But izvi ndari responsible ka. Saka aiwa ndani mukana kuti ti that for me iri kanifomaka. zvakupi. Andisinawo. Ndauya. Itateto kufumaka nemwana. Right, it's okay. Shuwa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, wangu ndoreva zvese zvaunoshuva, handizokurwadzise, handizokusuwise, utomatiri ngatimbuze pausinganzwisise. Hey, maka ndiwako Amai. idumbu here maka. Makadikwa mama. Mushamba kwakasimba here. Tiripo. Mama uko aripo. Ndechikumbirwa mama. Alright. Reka ndivatarisa kuti havarimo. Kudiwa namaka. Ana maka maiti zvakapala. Pamaitutuka paya. Hakuna kupfava izvi. Amai ndakuzvizviona manje kuti zvakaoma zvinhu izvi. Ndiri pama1. Makuona kuti amai vanokosha. Ndosakashinzi amai vanokosha. Aichokwadi. Amai vanokosha maka. Wakuzozvifila peni yacho. Ndiri pama1. Maka. Mama. Aiwa, ndisiye. Uri kubva kupi? Ndikubva kwamai guru ndati ndimbouya timbotaurani. Aiwa, handidi. Imbodzokera kwaungo uri. Zvino mama ungandiramba ndoenda kunani. Undinyadzisera ini rino rese nenhumbu yako iyoyi kunzi mwana wamai maka akamitiswa. Imbodzokerako. Unogara ikoko kwamai guru wako ndozokutora. Mandikukumbirawo zvangu ndidzoke kana mangwana zvawo. Ndakutakudza mai guru mutori mama ndikukumbirawo mama. Ndazvinzwa maka, asi ndati imbodzokera kupi? Kwamai guru. Unozouya, ndichauya ndichikutora ikoko. Saka mama mukutondiramba. Handisi kukuramba, uri mwana wangu. Asi zvawakaita izvo zvinokundifadza. Iko zvinezvi raini rese rinenge riri kutarisa richiti tarisai muone mwana uyu. Kundinyadzisa kudaro here maka. Endako, unozodzoka. Wodzokera kwamai guru. Chai ndichikutora. Endako mwanangu. Asi moyo wangu unenge uchindirwadza nezvawakandiitira. Ndichauya ndichikutora. Kubereka ndekwangu, ndichauya ndichikutora maka. Uri mwana wangu, handimbokurasiwo, handikurasi. Uri wangu. Ndozvati zvakangoitika.
ndichaya ndichikutora. Bye bye. Wati maka ndadzingwa. Wadzingwa maka. Chandichaita kamaka ndakukuvimbisa mwana kuti ndichaimboedza kutaura navo handiti ndichagara pasi ndotaura navo. Aiwa paunonzwisisa vanokuda mama handiti vanokuda mama vanokuda handiti usafunge zvakawanda ndichataura navo ndinotsaura ndichambozama kutaura navo ndozviziva kuti vanonzwisisa indikataura navo vanonzwisisa inini handiti usanyozvidye mwoyo handitika aiwa zvitendei mama. Shuwa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa, handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatidudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibudze, handizokurwadzise, Kwaiwe, uri kubva kupi kwaiwe? Ndakakudza kuti gara pasi dumbu rako iri ugare udzika ndokupemba. Unoona mama. Haubve murodhi ungeta kunge karodhi rana nenhumbi iyo iyi. Uchazvarira murodhi. Ubva unonani? Nena nanotaura namama kuti vandiregererewo. Iwe hati ndakakudza kuti mama wako iproblem yangu. Siyana navo iwe relaxa uri kumba. Gara kumba. Achai kudai. Saka uri kunindepi kunotsvagirei munin'ina wangu? Ndindoziva kuti ndotaura naye sei. Wazvinzwa? Ndinobva kumboko. Ndozvimwe nzara miromo yakachena iyi wabika here? Wadya? Iwe ndakakudza kuti kwatochita kuti gara pasi wogara pamba wobika wodya worara wozorora wogeza wozorora. Handiti zvamuisana nazvo. Mai vanenge vachiita seko. Nai, tadzongonzwa tsitsi. Ndambozama kutaura navo. Mai maka. Zvamaita mama makuseni mwana kuita iko. Kuita sei amaini? Vamamudzinga kudaro. Hazvitomboiti mufunge zvenyu. Maka handimaona kuti akazvitakura. Ndinongomuzvara tsitsi. Tsitsi ndinadzo. Mwana wangu wandakabereka maka uyu. Asi zvaakaita izvi zvekumitiswa. Iko zvinezvi preparation ndoiwana kupi? Ndiri kutsvaga kuti ndoita sei. Maraini aya vanhu vanenge vachizoona vanenge vachiti kudii. Saka ndoda kutanga ndaona kuti ndaunganidza kamari kubasa kwandiri kuenda. Ndounganidzawo kamari kuti nditenge preparation kuti agozowana chekubatisa mwana. Maka mwana ndinomuda chaizvo. Handimurasi mwana wangu. Bati zvakangooma ndenangoita mukubereka. Masirisira anditi achifamba apa ndanzwa mwoyo wangu kuenda kure. Vana hazvo bati zvakangooma. Zvakaoma hazvo asi ndinomuda. Ndinotomuda maka. Achadzoka. Ndamboti aende kwamaiguru wake. Ombonogara ikoko tichanomutora mazuva 2-3. Odzoka pano pamba. Dai zvandaro kuti asi situation yari yakaoma. Ari situation inorwadza. Vana havo but zvakaoma. Mwoyo wangu warwadza. Wangu mainini mwoyo unorwadza asi ndinozviziva. Kubereka kunorwadza ndinomuda maka uyu. Ene ndiri kutomuda mwoyo wangu utorwadza zvakanyanya. Asi ungoti zvaakangoita izvozvo. Ndozwa kuti zvinoitika muvana vasikana zvinoitika. Hakusi kwangu chete ba. Zvinotoitika saka ndiri achamboenda kwamaiguru. Kwandamuti enda wozodzoka. Ndichanomutora.
Shuwa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa. Handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Handizokurwadzise iwe, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tinde mufaro iwe neni sona sona, mufaro watinawo hapana kamboona. Ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tinde mufaro iwe neni sona sona, mufaro watinawo hapana kamboona. Mai mwana kamduze, kasevezeve kamudiwa ndikuudze, zvawanzwa kumaraini usazvibvunze, shanje dzavo dzinopisa kudarika mabvunze. Avo ihorombori vanongokoromora, vanoda kuti tingogara takasuruvara, havafare kutotiona tichisekerera, mumwoyo mavo zvinenge zvichivabaya baya. Ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tinde mufaro iwe neni sona sona, mufaro watinawo hapana kamboona. Ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tinde mufaro iwe neni sona sona, mufaro watinawo hapana. Aiwe peipe, ndiwe wandakanda iwe, ndiwe mumwe wangu ndiwe, mukadzi wangu iwewe, maive vana vangu ndiwe, ndiwe wandakada ndiwe, ndiwe mumwe wangu ndiwe, maive vana vangu ndiwe, ndiwe mukadzi wangu ndiwe. Papuya, aiwa ndiwe, aiwa ndiwe, Ade. Nandaka kulanje kasa nombodzoka basa 2 minutes. Koma sendisere straight. Endendesa. Mendesa. Wanje mshaduma. Sha. Munhu akandudza kuti akabvisa nhumbu apa sisina nhumbu saka odo ndita zviro kana ndozvo akataura zvakaboka. Harisenge uramba mshandisa zvitoi unde. Well, because ane nhumbu ende ndakavimbisa kuti I will take care of the child, saka I'm just doing that. It's okay, but mshaduma naye. One day. Kwa chandudzota kuzwa kaya pana. Auya pana. Izvo zvacho. Utokangano. Ndoduma nemasiri saka ndudza nyaya yake. Kana nini ndiye akatofambira. Chikuitawo. Urodza tamachiwa zvake sezisi. Ndozandatoona kandakafara. Utomutsigira uzi. Yavatontsigira ndizvi. Moto uzikupisa ere moyo anekachoswinya so. Aiwa, ndakutongofarira kuti take care of makari mwana wake. Nyango. Ciao. Take it. Mazora basa. Yeah. Bye bye. Tete! Temporary ndiye kwa hivyo. Ngoma ngoni. Jani wo. Makoti. Mauya. Sikudiri kure kanonipadzira mwana wangu.
Kuyema kuyatigara basa. Matifunga onasa. You're laughing, really? This is very useful. This is really fun. That's so funny. Come on, say. It's a miserating. Like, when it's so waiting, I should go to weird to come back. Zviro ndizuro uno ndakamuka pagate paine mapamba akashanda kana kuti manyowani nanzwa chipeki chese chemapamba manyowani zviro ndizuro futi ndikaona paine bhegi ranga rine hembe dzemwana nhasi uno muchondona ndauya kudai ndaona pepabhegi yakazara zvitoi zvemwana mufungi ende handisi kuziva zviri kuiswa nani ndinongona pane katsamba kakanyoronzi zvinhu ndezvemwana saka hatitombozive kuti ndiani kusasi tako kusita kwakamboya panapa ka akamboya panapa achiti ndauda kuita take off maka nemwana wangu mwana wake kuti nditako anenge tako kuzi akatiuyawo ndikatomusigirawo kuti chingeta mwana ndatoti ndiuye nhasi ka kuzi nendizoti ngona hapo ngona asi umbobatikane ngarimo mukati umaronzima asi kanombogara pasi bandamusuwa zvangu ndamusuwa singeti kumusuwa cheko cheko ndokwandaita ndamusuwa ngona nyaya kuti muda kuteera mwoyo dzevanhu singateerere wenyu moyo kana konoti chiitete like ndandatozvipira kuti ndiudze ngone kuti nenondomudawo but mama manje threat yavakaisa ndakangoti angosvitongori nani kuti nderesei ndimuchengetedze because hazviti futi kuti adzokere futi kujerika so ndangoti mwoyo wangu pandangoutora pandauisa muketi pandauvharira unogara zvavo uchibvinza ropa nguva dzese uchichemera ngona asi handina zvekuzvita ndomuchengetesa asadzokere kujeri amini ivo mama uri kuvo mama vakuda mene wavaenda ambogarwa pasi here kuti mwana wa handichatambogari ndiendi makuenda makutoenda saka mama wayonoiti mama vandichigara pamba vaenda kuhospital vandichigara pamba saka vakazosvika zvekare ndisikoka ndikuperekedzera ndikatotukwa tete anoema sanga nekuema epa apa munhu akana kutenga dringa asi mukuti ndinoema imutetenga upanee mwana wangu ari kutotakatsvara pasi kane zuda handina mari macho aiwa tenga isvara pasine zuda tete inini zvamakutotaura everyday unogara tingoti hamuna mari ngoni koni tamuona apa remusharisha nendavamire panapa